Toda kutenda panguva ino yakutasangana kuti titarise shoko raMwari, tibatsirikane mukati mekurarama kwatinoita. Dzimwe nguva pana angade kunzwa nyaya nhasi, pana angade kubatsirwa nayo, uye ndinovimba kuti Mwari ane nzira dzekutibatsira dzakasiyana-siyana. Anokwanisa kunge asiri ina angade kuinzwa, but kutoziva kuti kune mumwe munhu ari somewhere angade kunzwa nyaya yakaita sei. Nhasi toda kudzokera panyaya yedu iri pana Genesis chapter 37. Inotiyo, Joseph had a dream, and when he told it to his brothers, they hated him all the more. He said to them, "Listen to this dream I had. We were binding sheaves of grain out in the field when suddenly my sheaf rose and stood upright, while your sheaves gathered around mine and bowed down." His brothers said to him, "Do you intend to reign over us? Will you actually rule us?" And they hated him all the more because of his dream, and what he had said. Then he had another dream. Right, ndoda kuti tipe musoro wenyaya padevotion yatinayo. Musoro wenyaya unotiwo, but akanyatsotadza chii chaizvo. Ndo musoro wedu wenyaya, akanyatsotadza chii. Right, tiri kutarisa nyaya iyi machapter akapera, masvondo akapera takambeti taura pamusoro penyaya yaJacob. Jacob paakadzoka, achidzoka kubva kwaLabhani, achisvika kumusha kwavo, I think we exhausted that. But nhasi tiritarisa nyaya yemwana waJacob. Mwana waJacob anonzi Joseph. Ane vakoma vake. Mukurarama kwavo kunonzi Joseph was more honest kuna mudhara wacho zvokuti aidiwa zvikuru. Imwe nyaya tichazoona pamberi. But toda kuti isusu titarise nyaya yekuti but akanyatsotadza chii. Joseph anorota hope. Arota hope, anodaidza vakoma vake ovataurira pamusoro pehope idzi. Joseph haana kuita, dai tatiri isu ndakaona zvatinoita mukati mekurarama imomo. Kazhinji kacho tinonyanya kuti ndikaona vision yechinhu chandiri kuda, kana kuti ndikange ndanyatsoona kuti this plan inoshanda, kana kuti Mwari ondipa that illumination yekuratidza kuti chinhu chakadai, an idea inokura zvakadaro zvekuti kumberi kwayo the sky is the limit. Zvekuti kana wakaitarisa idea iyo ichibikwa so, kana kuti yaibva, unonyatsoona kuti tingava mubusiness, tingava kupi, tingava kuchechi, pane vanhu vanopiwa zvipo naMwari zvekudhisena zvinhu zvisati zvaitika. Pane vanhu vakapiwa zvipo naMwari zvekuona kure, who are so good pakudreama about good things or the future of things. Pane vanhu vane zvipo zvekuti when they sit down kuti vari kutarisa zvinhu so, kana vari kutarisa chinhu chavo so, vanonyatsoona kuti chinhu chedu ichi kaichi chinonobudira pakati. Kune vanhu vakadaro musociety, kune vanhu vakadaro muchechi, kune vanhu vakadaro munyika, kune vanhu vakadaro mumabasa matinogara umu, matinoshanda meso. There are people who are gifted, who dream kuona zvisingaonekwi nevamwe. Zvoti kana vakatarisa strategic plan yecompany so, vanenge vanyatsokuratidza kuti zvichafamba zvikadai, tikadai so, tikafamba tikasvika apa, tikadai. I know kune vakaenda kuzvikoro, vakaita actuarial sciences nezvimwe zvakadaro. But munoziva here kunotori nevanhu vakatongopiwa zvipo naMwari. It may be in the line of education iyoyo, that's fine. It can be also in the line yekuti haana kutodzidza munhu iye, but anotori nechipo chaakatopiwa naMwari. Mamuzere kuti even mumhuri mune vanhu vakaiswa naMwari mumwe wekuti he may not be the firstborn, he may not be the educated one, he may not be the rich one, but Mwari akangopa vanhu zvipo izvi kuvapa
for the sake of his people, of nations or companies, etc. Pane vanhu vakaplacerwa imomo kwete kuti zvikoro. Pane vanhu vakaplacerwa mumakambani kwete kuti vane zvimwe zvinhu zvavakaita zvino. But vakaiswa imomo nekuda kuti they are visionaries, they see far. Vanoona kure kudarika vazhinji. Joseph mumhuri yaJacob, he was not the firstborn, third or fourth, no. Anorota hope. Arota hope anouya nadzo kuvakoma vake. Vakoma vake anovataurira hope idzi. Dai ndandiri Joseph kana kuti ndiri inini newe. Nemaonero atinoita, we always want to take people by surprise. Toda kuti tivatore nekuvashamisa vanhu kuti vazive kuti vanhu vakawanda, we think and we believe in planning our things in secrecy. Vamwe vanobva vatotiwo kune nzendo dzinozotaurwa wadzoka. Tiri kugara mumazuva ekuti mhuri mumwe neumwe anenge achiita zvake nemaonero ari kuita, vision yake nekwaada kuenda. Ndo mhuri dzatajaira kurarama nadzo mazuva ano. Vanhu vakawanda nekuda kwezvinoitika vanokudza kuti handingataurire munhu ndoda kutenga mota. Ndo vanofanira kuzongoiona. Ndoda kuti imba ingotanga yabuda. Zvekuti mukati memhuri chaidzo dzemazuva ano munonyaziva kuti zviri muvanhu chaizvo ndozvekuti munhu haadudzire zvinhu zvake zvisati zvaitika. Vamwe zvatoitika chaizvo zvavada kuti zvizikamwe, they operate in secrecy. On this day, Joseph dreams. And he already knew kuti nyaya yaDiana vakoma vaimuvenga. Aitoziva kuti but ndoda kuti muone kuti anozviunza kuvakoma vake nepfungwa dzakaperera kuti ndarota hope. Dai ndandiri ndakarota hope ka. Ndo pandoti Mwari anopindura. Mwari apindura ini. Haana kupindura, hamuzivi varidzi vehope. Hope ndedzangu. Dai tatiriso mazuva ano ka tisu tinoda kutora vamwe by surprise. But chanondinakidza pahope dzaJoseph ndechekuti bata ipfungwa iyi. Ndechekuti hope dzake dzainvolve vamwe akazviziva. Kuti kunyange ndine chiroto chandapuwa naMwari, but hope dzinoinvolve vamwe. Handisiri ndega pahope. Ndarota hangu hope, but zvisikwa zvavakoma ava zvava zviri padhuze. So there is no way hope idzi padzichafulfiliwa dzigosiya ava vakatenderedza. Can it be a lesson to someone? Kuti as much as you have the dreams, as much as you have the acumen of doing things, as much as you have the gifts, as much as you have the trajectory yekuri kuenda nyaya yako nemavisions acho, but remember, the vision does not operate in isolation. You need others around you kuti chiswa chako chioneke kuti chakamira. Pane vazhinji vekuti vakarota. Pane vazhinji vekuti Mwari akavaitira zvikuru. Pane vazhinji vekuti Mwari akavakomborera. As much as you see the vision being bright, but at the point of implementation, remember, my brother and my sister, that your vision and your dream inobatanidzwa nevamwe vari mumunda. Ine vakoma ka nyaya yako. Wongo arota ndiwe, but nyaya ine vakoma. Wongo arota ndiwe, wachiona chiswa chako chakamira ndizvozvo. But vanga vakatenderedzawa. Ndo vaita kuti chiswa chako manje chioneke kuti chakamira zvimwe zvakavata. MaKristu nditeerereiwo munzwe. Kunyange musiri maKristu vamwe. Kuti muupenyu, this principle works yekutiyo. You are never in isolation. You don't work in isolation no matter how sharp the dream. Unotoda vamwe anotenderedza. Saka ndiri kuti ini naona Mwari, kana vision yako yakasimuka zvakadaro, uri kuiona kuti twi, I'm happy kuti Joseph paanopa ripoti
yevision yeripoti yechiroto, haatange nekuemphasize nyaya yechiswa chake. Anotaura kuti tatiri mumunda tichicheka zviswa. Murikona kunotangira nyaya yacho. Dai ndandiri ndaibva ndati hope dzandarota nhasi vakomanda torota makapfugama mese tiri pauswa, zviswa zvapfugama. But Joseph anotaura kuti tatiri mumunda medu. Despite the vision, he still knew that the brothers were part of it. Not only that, Joseph anoenda kunoudza vakoma nyaya iyi. Ndiri kutini shamwari dzangu? Why do many of us fail today? We don't share the visions. Also, the other problem ndeyekuti we live in the days when visions are so dangerous to tell others. But ndiri kutini vakomana? Musasvotwe nezviroto nekuti kutanzi tese tiri mumunda. I'm happy. Despite Joseph achiziva kuti vanondivenga, he took it to the brothers. Akaziva kuti ndarota ndini, asi pakududzirwa kwadzo panoda vakoma. Hama dzangu, shamwari dzangu, ane vision ndiwe, but haushande in isolation. I know muchandiudza kuti kune vane zvikwambo, kune vanoroya, kune vanopfuurira matarenda pasi, but ndatini pakunyora pakuverenga kwatiri kuita mubhuku raGenesis panyaya yaJoseph. Joseph knew that the brothers hated him. Joseph knew kuti vanhu vanga vasingamude, but he still had that position yemaelders ake. Anoenda zvikanzi ndarota hope dzakamira dzakadai. Ndoda kuti vana vaMwari, kune avo vanorarama kushuta madreams achienda pasi, ndiri kuti ini vana vaMwari, kana chanzi chakasimuka chiswa, ndo chiri kutonzi chakasimuka. Zvimwe kana zviri zvekusapota, but tese tiri vanhu vemunda umwe chete. Dai taiziva pfungwa iyi, hakuna chechi yainetsa kupinda. Yaiziva kuti kunyange machitungamirira arapo, ini ndiri apa, tese tiri vana vaMwari, hapana chechi yainetsa. Dai chechi yaiziva kuti uyo achiimba uko, uyo achiparidza uko, uyo achinamatira uko, uyo achiita zvakati uko, uyo achironga mabhenji, uyo achidai so, tese tiri mumunda, tese tiri zviswa. Handifunga kuti pane chechi yairoyana. Handifunga kune chechi yaita vanhu vanovengana. Nekuda, because chiroto pachauya, Joseph ari kuti vakomana musambofunzwa ndini ndarota ndoga, tatiri mumunda. Ende paitika zvokuti chimwe chamira, chimwe chezvimwe zvadzikira pasi, hapana chabuda mumunda, zvese zvaita zvinhu zvazvo zviri panzvimbo 1. But maKristu anasi, when we see vision in a brother, zviri nantipise zviswa zvacho kusanganisira nesu tese. And that lesson is there, munyaya Joseph. How do you treat your visions? How do you treat your visionaries? How do you treat your dreamers? How do you treat vanhu venyu vamunoona vane muono iri sharp? Mumabasa matinoshanda, mudzimhuri matiri, munyika tiri yeZimbabwe iyoyi, muAfrica, we have good, best brains for the world. Mukati memhuri tine vanhu vanoronga zvakanaka vakapuwa that vision naMwari. Mukati menyika, but brothers, we are all Zimbabweans. Umwe ngaarota arapo, umwe arota ari kuChiredzi, umwe arota ari kuZambia, umwe arota ari kuMount Darwin. But when it comes to the field, Zimbabwe is our country. Sei musingadi kurota pamwe chete nekusheya pamwe chete? Tinoendepi nevanhu vasingarote, vanokanga mauto vese ndewe muZimbabwe? Ichechipi ingapindike zvakadaro? Vanhu vane magemenzi mamwe chete, vakagerwa zvakafanana, vese vane muparavara yavo, vane ndebvu dzavakachengeta, but havawirirani. Ichechipiko ine matai, vanoimba makoresi mamwe chete, vanoimba masongs muhimbuku imwe chete, zvakaita se, but they are busy aborting and crushing madreams evamwe vanhu. Joseph, he knew that the brothers hated him, but still he knew that
The interpretation, kurota ndekwake, but kududzirwa kunoda vakoma. Shamwari dzangu, mukuziva kwangu, look at this. We have brilliant minds among us. But what do we do with the brilliant? Vamwe vakatoifira nyaya yekuti kuona kuti tichaibata kumberi, kuona kuti vakomana kuri kuenda mufana akangwara uyu. Yeah. Muri pakambani, so muchinatsoona kuti zvinhu zvedu pamufana ndo pazvinobuda napo. Zvinobuda chete. How do you treat your brothers vanouya nezviroto? Vakomana vanotiwo, let's hate him, vanzi vanomuvenga. It takes bravity kunoudza chiroto chako kuvanhu vanokuvenga. And I tell you, rekai ndikuudzei vana vaMwari ndisingazezi, mukati meupenyu hwatiri kurarama uhu, societies have been destroyed of their potential, robbed of their potential, because people are not ready to accept that someone is a good dreamer. Churches have gone flat. Munyaza kuti vakomana muvhangeri panyaya yedu ndiningi, muimbisi ndiningi, panyaya leadership ndiningi, but nekuda kuti ndimi wakoma, you crushed the brothers and the visions. Patiri kuti vana vaMwari zvanhasi inga tese tatiri mumunda wani ndo maitikira nyaya, ndo chiroto ichi chiri kuya nemukomana. Tese tatiri mumunda, tese toda kuenda kudenga, tese tinopinda chechi, tese tiri vanhu veZimbabwe, tese tiri vana vemunhu mumwe chete musociety matinogara, tese tine sene muhanu. Chiroto kachauya ichi, moita sei kumba kwenyu? Rangarirai vana vaMwari. Pane zvimwe zvinhu zvekuti chero muchivengana munofanira kuziva kuti pane imwe level yekuziva kuti ichi chinhu ndechedu, ichi ndechemusha wedu, ichi chinoita kuti mhuri yedu ibudirire. But the brothers hated him more. Oda kuti tonga. Ko zvakaipei akatonga ari wekwenyu? Zvakaipei? Kangani tichifarira kuona chero vanotamba bhora vakabva kumhiruko vakadzoka munomu. You want to identify with those because they are heroes in our nation. Zvakaipei kuti chiroto kana chauya chiri chekumba kwenyu, chibudirire, chiri pachechi penyu, mudistrict menyu, ndechekumusangano wenyu, ndechekupiko kumhuri. Ndikataura ichiti kudiko vana vaMwari. Ndiri kutaura nemapostori. Kuti alright, isusu masavadha takuvhiringai, but imi pachezvenyu sei musingaburirani? Uye auya kane chiroto icho, auya nehope. Joseph ari kuti vakoma ndauyawo nehope idzi, ndarota. Saka ndoda kubvunza inini, satanamata, nhai shamwari dzangu, Joseph akanyatsotadza chii? Pavhesi yataverenga, his brothers said to him, do you intend to reign over us? Will you actually rule us? And they hated him all the more because of his dream and what he had said. Then he had another dream. And he told his brothers, listen, he said, I had another dream, and this time the sun, moon, and 11 stars were bowing down to me. When he told his father as well, his brothers, his father rebuked him. Murikuona kuti Joseph ari kuedza nepaanogona kuti vakomana, nyaya yekududzira hope iyi ndenyu vakoma. Toda kutaura nevakoma ini. Ndima managers mumacompanies, ndimi vatungamiriri. What do you do when an inferior comes and brings a brilliant idea that takes the company further than where it is now? Do you see a threat or a brother? Joseph ari kutouya kuti vakomana, ichi chinhu ivo pavari kuona havasi kuona. Ndiri kuti nini, Joseph akatadza chii mukambani menyu? Mufana uyo vakomana, isusu zera rangu iri nevazhinji monyatsoziva kuti vakomana munonyatsozivai kuti kompyuta hamubati imi, hamuboibaya vakomana kompyuta, munozviziva imi. Asi vafana vamazuva nayo anokubayira akakotsira.
ende anoziva kumakona. Kana uchinetseka nefoni ozoti kompyuta inoda kubata makambani yese, vafana vanongosvika kuti tata kouya neinosend pfungwa kamufana kanongoya kachikoti se ndandichikumbira kuti I have an idea to share with you pakadai. Iwe wanyatsoona kuti mufana kwaari kusheya nyaya chienda kako idi kureta kuti ubudirire, but nekuda kwokuti uri chiswa chakazvambarara ichi chazomira ichi, you can even choose to fire that young man or frustrate him. Joseph akanyatsotadza chii chaizvo mukambani menyu, muchechi menyu. Joseph chaakanyatsotadza chii? Just because of his dreams and vision that he shared with you. Most of our people are victims of visions that they shared with their seniors. Pavakasheya, pavakaperforma, vakaita zvakati nezvakati, while people can say amen and hallelujah mumachechi, there are some people panenge pachifara vamwe vachikomborerwa, kune vamwe vari kuti how can we deal with this young man because he seems to be a threat, anenge adoda kuzotitonga kumberi. Naye vanhu vaMwari, Joseph akanyatsotadza chii? Kuchechi kwenyu chaiko Joseph akatadzei. Kumhuri kwenyu you had brilliant minds, 1 or 2 brilliant minds dzamakanyudza kutonyudza kuti ngaatopenga arase njere. Mwana akasvika pakutoroiwa akafa kana kupenga, auya nepfungwe apa tinobuda so. Joseph akatadza chii panyaya? Munyika menyu, ngaZimbabwe, inga nyika ipi, chamunganyatsoti ichi uyu akatadzei. Tiri kuti vanhu vaMwari, as we learn, as we see, tiri mukati mekurarama, mukati meupenyu hwatiri kurarama iwo, mukomana paakauya anoti tanga tiri mumunda. Akatadzei mukomana wemugurupu rekuimba, akatadzei mukati mechechi, akatadzei mukati memhuri, akatadzei mukati meboka pachikwata chenyu ipapapo. In every crowd inopiwa naMwari, inosimudzwa naMwari, pacongregation yega yega, ane malights aanoisa so that the church sees further. But unfortunately, mubvunzo uri kuya uchiti mukomana akatadzeiwa. As we live, let us remember that God sends us visions through some people, some who are even inferior or vadiki kwatiri, but for the sake of his people anosenda mavisionaries iwayo. But mubvunzo wotiwo, imimi kubasa kwenyu Joseph akatadzei? Kuchechi kwenyu Joseph akatadzei? Akakuratidzai gwara, akakuratidzai muono, akakuratidzai zvaakarota, akakuratidzai zvaaifunga, but makazvitora mukazvishandisa against him. Joseph akatadzei. Mwari vatibatsire, Mwari vatikomborere as we think about these things. Baba vedu vari kumusoro kudenga, tokutendai nenguva yamatipe yekuti tisheye shoko renyu. Tibatsirewo panyaya idzi, murambe muri mubatsiri wedu kubva zvino nekusingaperi. Amen.